Chiro wakaromba sekuru tacho vanona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinananikwa munada sonokofunza depapi hatimboshaikwa upenyu hwedu hwakafanana nemuti wemutowa, rutivi rukukutu, rutivi runyoro, asi misina mazuva zvinenge zvichifamba. Ndizvo kava zukuru. Dai mhuru nemiridzo. Chekutanga vana vangu muri muno mukati medare rangu, ndinoda kukuzivisa kuti tiri vayeni mumusha uno. Musha uno musha wevaridzi uye une tsika dzawo. Munozvinzwa vazukuru? Mamba kani ndachitira kuti mamukwatama mamupita anango muzakumana nazvinango. Shoko iri ndiri kukuudzai kuti mugare makachenjera, nekuti mamuri kufamba nemamuri kupinda, mamuri kutaura nemamuri kukurukura nevanhu venharaunda ino. Ndinoda kuti mukurukure, mufambe, mutaure muchiziva zvamuri, zvamakavinga mumusha muno, kuti musarasike. Neni tateguru wenyu ndisatukwe. Ini ndiri tateguru wenyu Chiremba N'anga. Shoko randataura munhu wese anzwa. Ndinoda kuti muzive zvamunoita, musarasike. Kana tikabuda panze apa, ini kana ndati mborya mako, hapana anokwanisa kudzosera. Asi iwe wakagumburisana nemumwe wako, unofanirwa kuti munzwanane, mokumbirana ruregerero, motaurirana zvinhu zvese zvofamba muchirungamo. Mazvinzwa vanotaura sekuru? Ndinoda kuti kana tabva kumusha tiri zvatiri, kana tabva kumusha tiri zvatiri, ngative vana vemunhu mumwe, toita tsika nehunhu zvakaringana pamiromo pedu, ngapazive mashoko ekutaura asingatsamwise mumwe. Kureva kuti kana tabva kumusha touya kuno mese muri vana vangu, muri pasi petsoka dzangu, ndoita basa rangu nemi muri vana vanoteerera, muri vana vasingandinyadzise. Topedza basa rangu muri vana vari mukunditeerera nemukundinzwisisa. Kudzimara tadzoka kumusha takavaka rimwe chete. Munondinzwa vazukuru? Tinotenda. Mavara ife timama penamufuna kubana na grade pinamwa na dramu penamwa na jani ine mavara ndi mama. Hanzi iro ramunoti doro, kana makatouya necrate, kana makauya nedrum, kana makauya netengi chairo pano, hanzi ndinonwa vazukuru. Mavara Tabanza vatu. so kane yandachita Nauya ndaita iyi. pana rabaji vangu vawiri dzura raparangana. Ndine vana vangu vakomana vaviri nezuro vakapesana vasina kunzwisisana pano panguva yandaita basa. Muntu ureva na panango, munango amba na panango, munango zvaureva nakudzwata zvokupata munango. Mumwe anotaura nepaanotaura napo, mumwe wonzwawo nemanzwiro aanenge aita, mumwe otadza kuziva kuti zvandataura izvi zviri kugona kugumbura mumwe. Mumwe wogumburwa nezvamugumbura asina kunzwisisa kuti ataura shoko kwaari, ataura akanyanyorevei. Mvavara Muri kupanzwisisa? Tupanza tateguru. na rabaji vangu vawiri rakara pafupi. Handine vana vangu vaviri vakagara pano pedyo pangu. Chimene kara pansi. Hanzi sekuru Chimene, munokumbira mumbogara pasi mutandavadze makumbo enyu. Iwe si Mabudara Ruto itandiri panapa. Yaone. Yeah, no paper. Oh.
Apa dah bela? Pamusoroi kwa mulimoza uko. Buruna mirizo. Waridani, babanja. Pakadiko pamushapano. Buruna mirizo. Gazi rombero, Mariona gazi, Mariona gaziro, Mariona gazi, Mariona rumeiro, Mariona rume, rumeiro, Mariona rume, Mariona rumeiro, Mariona rume, Mariona rumeiro, Mariona rume. Gazi rombeiro, Mariona gazi, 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 gazi fati rombeiro, Mariona gazi, fatai rombeiro, Mariona gazi, fatai rombeiro, Mariona gazi, fatai rombeiro, Mariona gazi, fatai ngashimuke, Mariona gazi, Fazai gasumukako. Mariona gazi, fatai wai rombeiro, Mariona gazi, fatai wai rombeiro, Mariona gazi, kambondona nyika ino, Mariona gazi, kambondona nyika ino, asatu antona, kambokona nyika ino, asatu antona, kambona nyika ino, asatu antona, kambondona nyika ino, asatu antona, kambona fatai, Mariona gazi, fatai gaziro, Mariona gazi, newe uri rombeiwe, Mariona rume, newe uri rombeiwe, Mariona rume, newe uri rombeiwe, Waone marume, agona rikaziwe, waone marume, agona basibejo, Mariona gazi, agona basibejo, Mariona gazi, nesiwe basibejo, Mariona nezi, nesiwe,
ndabona nesi simuka nesiwe ndabona nesi simuka nesiwe ndabona nesi simuka nesiwe ndabona nesi nesiwe gadziwe ndabona kadzi ndabona gadziyo ndabona kadzi ndabona kadzi ndabona kadzi ndataura newe ndataura newe ndabona ndabona maibeni murora ndabona maibeni murora ndabona ndabona murora wakaenda kurufu wakaenda kurufu kunyepa rumere kunyepa ere kunyepa rume ivi maibeni ari kurufu kunyepa ere dairaindisa nyare ngauye graundi ngauye murora musha ngauye murora nenyara kusimuka nonyara usimuka iwe ndiwani iwewe ndiwani iwewe ndiwani maibeni ari baba uripi aripi ndomatanya ndodzimbwa penango pana kuti ndiri fiti ngabwere tiyangizana apa dhodare rangura ndigere kutsanangura mose pwere makagara pasi muchinzwa ndichitsanangura ndiri tateguru tasvu mondoro huru mukati menyika yezimbabwe ndigere kudai kutsanangura kana pane mutsananguri anozviti mutsananguri anokunda ini tateguru tasvu ngauye muno mudariro tatsanangura penango pana fiti azviri ndiri fiti ndakonda patsa nawo panguva kunyangwe zvikanzi pane muroyi mukuru kuvaroyi vose ini ndigere kutsika pasi netsoka yangu mbude ngauye anokore tsoka yangu ite makwikwa apa ndikuponda handiri kutsika pasi netsoka yangu mbude handinopfeka shangu kana nyabada hanzi tsoka yangu inopfeka shangu kana nyabada aripo here auya nanzve tsoka yangu nanzve yake kana chinonoka mboro yamake akaripe hanzi kana chinonoka pamwe asati atsamwa mboro yama yake anyatsogumbuka muchemu mondoro ngaipfeke aripo here hanzi gbo chamai vake chebaba vake akaripe hanzi anatsogumbuka iti hasha auya abwera akaripe anozviti muroyi mukuru anokunda inini auya akagumbuka ndiratidze zvishandwa zvake muto ine yabhoera hanzi muno munyika inoibhoera muri kutanga nhasi kundiona mundizive takatotsamwa kapa mukuziva kuti takatotsamwa here nini nasekuru wangu mukuziva kuti nini nasekuru wangu takatotsamwa so itai so dati mudai so hanzi vanhu ava agare pasa iwe nesi iwe nafadzai dati mugare pasa apa mudariro ndifuna kuyamba ndashira zvino ndoda kutanga ndabvisa zvikwambo zviri kunetsa zvana tiri vachu nazvana chitokisi nezuro kunze kwakadoka ndisati ndazvibvisa inini handibvise zvikwambo usiku ndoda masikati feya pane munhu wandikanzwa aitaura bori apa nezuro apa rero indifuna media teri saka ini ndinoda kukachena so weboriyo ngaataure bori rake apa ndimuratidza kuti bori rangu rikuru pane rake mumbafara muri kuzozva ndikutaurera ino ndeka pana ndiri pamuzimu hanzi inini ndega kunyange pasina kana mudzimu inini nyama yangu yega inomira ukaona ndakakupasa nzou hanzi ukaona ndikakupa zenya kana ndakakupasa nyati ndikazokupa shangu kumakuva straight
Andu watu mwende mugara kuyasukune vamwe vanhu uko mugara penyu megani padhuze nevamwe vanhu apo. Tiri vacho aribona. Tiri vacho uyakuno. Tiri vacho. Aripo tiri vacho. Une nharo here kuti uri muroyiwe. Gabura. Wakabvuma uroyi wako uya. Wakucheka nyora dzokumagaro nhasi. Chitokisa aribona. Chitokisa arikupi. Chitokisa arikupi. Une nharo here kuti uri muroyiwe. Iwe kana vari kwa mfumo ngora mabo. Iwe nhau yako tori kwa mambo gogo chakuti chamai vako chababa vako ni chako. Bwera. Uya padhuze. Lero padaipa. Nhasa kuna kudiwa mushe nhasa. Kani ine ndikaja mustard yakuti chikati pa. Nhau iripo izida kukudza sekuru vangu vatodya inonzi mustard. Ini ndikadya inonzi master B. Nhasi takatogumbuka. Vadaisa zvinhu manja ngacho. Vane mawachi nebhutsu dzavo bvisai kurumidza itoni. Ndifuna muite so. Ruda kuti mudaiso. Kwatiri vacho. Kwatiri vacho kumba kwako. Nawa chitokisi. Iwe chitokisi kumba kwako. Ndifuna kupita ndega. Ndoda kuenda ndega mbune ndinokurakidza iko. Ndekupi kumba kwako tiri vacho nekumba kwako chitokisi. Vanangano wa munyendo. Vanangano wa munyendo. Vanhu vanofamba netsoka. Ndatamanga izvi. Tangai kutofamba so ndikusimuka nemotika tisangane kumberi. Tikwezere tsogoro. Tisangane kumberi iko.
Mukubona abantu bata. Uyo bata yo. Enda buda. Amira ngabana. Bata kada. Kuona nekunzwa meso achona handizvo baba ari kupi vakomana vanopinda nauro Vakomana vapinda mumba nasekuru aripi? iwe panopinda manetese Pandapinda mumba pavapinda mumba sekuru aita sei? Angoti vakomana vatora zvinhu tinazokwanza apa chamaita madara ndarese Baba sekuru aita sei? pana tangobudisa zvinhu kuti zvive bani pano tikaona takubata takuda kutanga nyaya yacho ndo pakutanga nawe matare handizvo Chokwadi tateguru. naye uroi hwake hwakauraya Abhurama uyu akanga ari sabhuku achida kumuuraya kuti aite sabhuku handizvo Ndizvo wewe. iwe kunyepa iyo Hanzi kunyepa wewe. kuna mani ndingatenda chepe yake yonde chapala kani yake kuna kufara kuti mwanziraje vai Hanzi uri kuziva kuti Abrahamu anga ari sabhuku iwe ndokaro yaAbrahamu. Zvaukaita ukangotara mutsara wenyoka pamuhwezva wenyoka pamberi paAbrahamu. Abrahamu paangona muhwezva wenyoka paangojamba muhwezva wenyoka Abrahamu wamurumisa nenyoka yako. nditorini Hazvisiri zvakaitika kuti Abrahamu uyu ana njoka hanzi uya ane nyoka yake yakarumisa Abrahamu nhasi ndiri kuibata. Batai sekuru. ndikaita so ndikaita so ndikadai so Ndakati unofanzi ndikuti itai okay ndakati so ndikuti apa pakareka kubula nyoka hanzi apa pakarega kubatwa nyoka ndipurei hanzi handisi tashu chorai muhingi wese mundirove mufana mazere ndinakashei banyo peka peka hai ndirovei kumusuri kwewewe kunosura kuti bhuku. iwe katrasiwasi akapote Iwe tiri vachu tiri vacho uri wakura Abrahamu here hanza unakuraya Abrahamu here uchimuurayira usabhuku taurisa dairisa kuvanhu vese dairisa kuvanhu vese vachinzwa ndatenda pana
pana familia ya Abraham. Pana hama za Abraham era. Somka mu ya mdariro. Muone chinhu chakauraya Abraham. Bosi chinhu chonse chakauraya mimi. Munini wa Abraham Kamisa. Ndiwe. Koma kwa Abraham akauraya netiwaje. I'm not running Uyu mdara arapa. Ndiye munhu akauraya Abrahamu. Muri kunzwa mashoko ataura seko. Iwe. Anzu ya hama yedu ngabuda hapa, hasa hama yano yobuda maniwa, hasa hama zavo yobuda hapa. Buda kanu. Ulichipa mulino. Dadu ulichipa mulino. Okay, no problem. Ora, dada amulenge yako ma. That's okay. Iya hama ya Abrahamu. Saya kwa nambo pinda pa grass ni wakati hama ya Abrahamu. Saya kwa nambo pinda pa grass. Iwe. Urubara Abraham. Uri hama ya Abrahamu yere. Unoyera chi? Tangu na yuda kana pita basi. Saya kwa nambo pinda pa grass. Singapinda Buda. Ai. Yati saya kwa nambo pinda pa grass papa saraitwa ni nganga. Ai. Usipinda mvunzo waruhu. Hapa alichemela pa mtupo. Tera ruhu ndana seko sanze kwa asara na Mano wako. soko asiyakasiyana. Ai. Hanzi Mano wako. hapo. Ndongo tunakomba kwa soko asiyakasiyana. Soko yako. Sio kana. Mampuno. Mampuno funika pamoja. Naro zineo mwetete kuwe. Reka kuli. Opera wewe. Uona huyu. Murgonere munu. Huyu na Abraham. Uyu na Abrahamu. Ukama wavo. Ulikuwa na soko. Uri kumutupo unoera soko. Soko yacho dasiyana. Asi soko yacho yakasiyana ropa ravari siri mwechete vanhu. Yakunama. Kunyebere. Muri siyana pa mtupo? Amuna kusiyana pa ropa. Murana soko, soko yacho iri pabiri. Yako yesoko chiri. Mkanya kwa ya Abraham. Vudzi jena, murimirwa. Saka poengea. Ndibe kuuza kuti choka hapa nawo pako. Andina kukuudza kuti baba pasi pako. Pana mpurisa mambo ere. Pana mpurisa mambo ere. Ngabwere kuno. Ngawe kuno mpurisa mambo. Huyu bate banja soko. Anzu mbate rwoko. Kushika na mali za chito. Kushika na pesa basi. Ndichipita na hapa. Ndichienda ne baba. Iyo ufuna kuona wafika huko. Ndoda kuona wina ayo washika naye kumatatu. Ufuna kummanzira. Ndoda kumupedzera uyu. Kana swada pesa basa na kwenda kumatari. Huyu mwana una vuto. Anzu munhu kwa basa kuna dambudzikombe.
Hanzi unoenda kuzibombe kumba kwake munhu. Uri bafutera. Hanzi unabvuta ere? Hauna dambudziko ere? Koseko nambopinda pagirasi. Panoda wakoma. Andikira ndikupita naye ndine tatu mbora make pora. Hani mbomere muri. Ikasa. Uyu ndi ana baba. Mukunza ere anzi uyu ndakaura Abraham. Ino muri kuti. Imi muri. Imi mana ari bakona hapo mjadi. Amene. Iwo sokora Abraham. Ausiri kona Abraham ere. Aiwa, daira mani mbora mako. Ausiri kona Abraham daira. Ausiri kona Abraham. Ndiwe ere. Hanzi ndiwe ere. Ndikubvunza zvinhu tu. Ndiwe ere kana kwete? ini ndingakudisa Ai. Ungasana zvinhu zvake. Hanzi uyu takumsiya nezvikwambo zvake zvakaona. Iwe ndokaura Abraham ere kana kwete? Hanzi iwe ndokaura Abraham ere kana hausi. ndini Enda munogara. Nokuka tikabatana. Ndakabata maoko. Ndobisa hembe ere kana zvese. Ndisa trouser. Ndobisa hembe ere. Unakuonera Zimbabwe. Pano zvakandibona namachira. Ana sekuru padhuze pawo vazukuru vavo hadi kuti vaone vane machira. Munhu anoona machira pandira. Sekuru havatodi munhu anova ane machira padhuze pawo. Mira. Iwo mira apa muzukuru. Sveta machira muchana. Sveta machira muchana. Ana mari apa ngatitori homa yakuona amuna kuya kuprofita. Yozi suruka ita mwana mdiki unozouraiwa nechikwambo chikwambo chakauraya Abraham. Hanzi ndicho charwarisa tarendi. Tarendi akubuda masiriri nechikwambo chake Tirachu. Hanzi auraya vanhu vakawanda muzinda Tirachu kuroi. Timuurayewo here. Alikuja Tirachu tararame ngatumze mogo. Okay, hapana ngatumze tararame. Tirachu timubaye ngatumze mogo. Tirachu mbabaya Abraham wedu. Tirachu. Shamar, yo kubaya Abraham wedu, Abraham sabu wedu chidiki. Sabu wedu chidiki. mumuntu munyadzika Aiwa imani mwana usiye imani sinangabaya sabu wedu. Zana sekuru tutasiro kamuti kakati reberei tunda sekuru kafupi. Ya hanze kafanei.
Yakune wewe mbona makukora? Yotiro Yoenda unoona. mwana wako alikufa nasi yotiro achiyo dakukuona. Asi cha utarisa hapa uone tukuone. Ulakucheka nyora uchazorega nasi. Hapana, yakuone. Hani yokeka. Kujikuwa wote ajawo ya mkuu. Kuna arume 4. Sekuru anda nechiruma noita 4. Muya Godera. Ayo ndine mafanzi. Begi ndelani. Nyoka ndani. Karo gagaba. Parasi. Iwe mzukura unesimbi iwe. Yapa mkulise iwe. nema zukuru wapi? Hapa mgana mtafai. Hapa mgana mtafai fani. Inakuwa masai. Kaita kutangira sababu ya mata.
Kamusore.